akadzikati wabona gore iri resombe huyu akadai vakwira mudenga asi kuimba uku akaramba achikudwa uchitambira munzeve dzake zvekuti shuu. Ipapo murandi waMwari akatarisa kudaro, ndipo paakaona gore richikwira kugungwa rokumusoro rinonzi Mediterranean Sea. Murandi waMwari akatarisa kudaro, ndipo paakaona Afrika yose yangoti sandara zebhari isina miti kana zvikomo. Kusiya kwechikomo icho murandi waMwari omwadya waAfrica akanga amire. Zvino gore rakangomhara pamusoro pegungwa iri reMediterranean Sea
vangakugamuchirano mwese havasi kunyadziswa kudzai Jesus is coming to rule in righteousness. Hallelujah. Zvinogadzirirai gloria, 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 gloria. Nguva yapera, hama nguva yapera. Chokwadi ndakachena paro vanhu vese vari muZimbabwe. Ndakavataurira kwese.